Inini I feel like it's unfair kubata aputa muchitadza mapurisa yambiro yandiri kupuwa kumapurisa kuti it's so unfair kuti mubate mwana aputa muchisiya amutengesera. Suppliers ndiwo ngaabatwe because vari kuruina the future yevana yemangwana. Ndotiwo futi kumasupplier acho it's not like ndoti musungwe. I know kuti muri kutsvaga raramo, but this is not the best that you can do kuti murarame. I know my drugs is fast money, but trust me, mukauya uchikurubi nevana vamunenge maputisa mutoriro, I think if you have a heart, you will feel that this is wrong in all angles. I am not supporting drug trafficking. I'm not supporting my drug suppliers. I'm not supporting kutengeswa kwema-drugs, kutengeswa kwatwa pasi pemabridge, kudominata kwaari kuita muvana. Handisi kuzvifarira samai vakabereka. Mwana wangu ndoda kuti akure ari normal. Vanhu vari kupenga nemutoriro. Vari kuuraya kune vana vari kuuya kumajeri vauraya vabereki because anenge akarohwa nemutoriro haasi kuziva zvaari kuita. Saka ndikuti kuma-suppliers, don't hate me. Hate what you are doing and change. There are so many ways to make money. Inini chaiche ndakasungirwa chipande, but ndakapinda mujeri ndikatodzidza zvakawanda zvandasingatombozivi, ende ndikabuda ndikutobuda ndane knowledge kureva kuti there are so many ways that you can find yekuti urarame, not kutengesa ma-drugs. Muri kuuraya vana zvakanyanya. Ndakukumbirai ma-drug suppliers, let's stop whatever we are doing. We are killing our leaders of tomorrow.